saka pandakasvika ikoko wakabva wati hapana chakaipa, iwewe pauri pane mhepo iri pauri ndo inongoda kuti ibviswe chete kuti zvinhu zvako zviite sei zvigofambe zvakanaka, nekuti wakaiswa munyama nejambo ndozvavakangotaurawo. Handikataura kuti zvakanaka wachibva wati hanzi izvi enda unoita sei unogeze, nchibva ndangoita sei chingoita sezvavareva. Pedzisera wakazoti hanzi isusu zvaita manje apa patasvika pachikamu chekuti tiite sei chekupedzisera wave kufanha kuti tikukumbire kumidzimu yako. Ini ndakangoteererawo semunhu anga ari mudambudziko, ndaingotarisawo kuti zvinhu ndo maitirwo azvichaitwa. Saka wakabva wati iwewe zvatakuita panapa wakabva watora chingati chakafana nejira chakaita chijira but chiri chidiki chakasoma chakanga chakada kungoita sesaizi yebhokisi remechisi. Zvikanzi enda pai unongopinda mushopu mochi uchingoona zvakoita sei wobva wabuda. Cheche chawangoandipa chijira cheche wakachiti hunza kuno maiwa nerimwe bhegi rakafana mabhegi anoitwa kunge akagadzirwa netsanga unge nehuso. Saka ndoma wakabva wati cheche chakabva chaiswa imomo. Saka chaiswa imomo kudaro wakavhara wabata wakatanga wavhura so wachibvunza kuti muneyo, ndikati hamuna chinhu. Zvikanzi zvikati muneyo, ndikati hamuna chinhu. Saka wakavhara kudai so wavhara wakabva wasuduruka padhuze neni. Saka ndakanzwa saundi ani makamuna zvinoita huke zvokuti ukabata huku kuti bhabhabhabha zvinoita huke. Saka ndozvandakanzwa saundi iyoyo chidaro. Saka ndakabva ndabatwa nekutya ukuru ndakuda kutiza. Saka zvanga zvakasungirwa mujira iri ndo randakabata rewaiti sezvakadai. Chuma chawakaona ndochuma rako. Apfuura mazuva ekunzi handina chekuita, handina bhizimusi rinoitisa mari, kana kuti ndashaya basa kubva pandakapedza chikoro, kana paya pandakabuda basa. Unogona kutanga nhasi chaiye nemari shoma shoma inokwana foni chaiyo. Pamunashe Bells wholesale yemabhero emhando dzese tinadzo. Mabhero anotengeseka akanaka akaita kudirana kuita matutu nematutu achitangira pa 130, 150 ne180 zvichikwira. Mabhero enyu atinawo anobuda nekumozambique, kubeira nekumaputo, kuzambia, Tanzania neMalawi nekumwe kwose. Munosarudza bhero ramunoda rine hembe dzevarume, dzevakadzi, dzevana uye nemabedding stuff zvese kane munozviwana. Mabhero tinounza kwese kwamuri nationwide muZimbabwe. You pay on delivery. Bhero rashika. Vanoda kutibata pamunashe Bells. Robai runare panamba dzinoti 263 719 450 009 kana kuti 263 788 954 165 muHarare. Makadi muri Zimbabwe ndini wenyu Sokotina kana kupela jokwa mpurwa apari zvino mutona zviri kuitika. Chauya pano nemukoma anonzi Takudzwa, mukoma ane makore 22 years. Mukoma uyu akarombeswa asingazivi kuti anga achirombeswa. Anoti yakapinda mudare ramwe sekuru achitsvaga rubatsiro nekuda kwekuti aisangana nezvakasiyana siyana. Ndokubva apinda mudare muya achitsanangura anoti akaona kamechisi kanenge kabhokisi kemechisi nekufemeswa bute. Haana kuziva kuti wanga utori urombwa. Afamba makore atofamba ndopa akaona zvakawanda zvaanga kusangana nazvo. Saka zana nhasi muri Zimbabwe pandiri pano tasvikawo kunzvimbo yatiri kumbari kusiya so koko akanzi arase mhiko dziya.
Padare Machinda. Muchinda, ndipo here pano pawakasvika ukaita neketwa dzako dzawakaita ukakanda mutombo wako wawakanga wapuwa. Chiro chako Muchinda chawakapanda ichocho chaita matambudziko akakura, zvaakuchikupa kuti iwe pachako uchitambudzika uchiona vakaranga vachikushandisa. Nyakukurombesa ndiye agera aripo wakanga uchida kuti unadzurudzirwe kuti upenyu hwako utekaire zvakanaka sandiro here Muchinda. Zvinochitarisa uchiona kuti iwewe ndiwe waakushandiswa panhaurwa dzacho idzodzo. Nonzvara ndorevedza. Zvino kana uri iwe waakushandiswa nenhaurwa idzodzo uchatiiko nhai Muchinda? Uchati kudini zvino kana uri iwe waakushandiswa? Unoziva here kuti hondo yako iyoyo pawakaipanda iwe wapanda zviro izvozvo, nyakukurombesa akarevedza kuti iwewe pachako duma iroro richadzoka kwaari. Haana kurevedza kuti richadzoka paaiti raidzoka kwaari, aiti richadzoka kuzoitei? Hawana kureva ipapo. Ndokushandiswa ikoko. Nonzvara ndorevedza. Ndopanzwa sekuru. Machinda, ndiana akatipe chekuchera. Hapana here dzimwe mbwere dzemapindo aya dziri pedo? Mupuwe rupadza. Ndoda kuti ndichikutaridza Muchinda kuti uchiona kuti zvii zvakaitika. Zvakanaka sekuru. Machinda, kana kuchiuya dzimwe mbwere musaregedza dzichidarika nepadare, dzinotora mhepo ngavateve nekunze. Mapadza umu anowanika apo pane vanhu vanogara. Kana paine mbwere dzinogara panzvimbo ino ngadziuye pedo.
Mazakari. Pura marara. Ndakabva ndangodarika ndichienda. Ndakapfuura nerodhi ino ndakabva neuku. Ndaifamba. Dono machinga akawanda machinga tikire papani. Ndizai zvane mwaka yakareba. Ukanopanda mitombo uine makore 10 nemapfumbamwe. Hongu sekuru. Ndopa wakaenda kunopanda mitombo. Hongu sekuru. Orevedzwa kunzai wachenda unokanda pamharadzano. Sandiro ere Mchinda. Hongu sekuru. Taridze mwanangu ndikununyire. Zvakanaka imotendwa sekuru.
Zama. Alright. Bata. Pamusoro ipapo. Alright. Nemaoko mai. Maoko mairi. Alright. Wevedza. Mutombo wandakabata. Ngauye pano pandakausiya. Handina chandichada. Mutombo wandakabata. Ngaubude pano ina hapana chandichada. Wakabata wakadaro. Ruoko rwako pasi. Bata ipapo. Bata. Bata. Wakabata. Mutombo machinga. Zvila kunaka. Handiwe mutombo wako Mchinga. Asandiwe here. Ndiwo sekuru. Ndiwo usekuru. Rokwe. Iropa sekuru. Handiwe mutombo wako Ndiwo sekuru. Ndiwo sekuru. Handiwe mutombo wako Mchinga. Ndiwo sekuru. Ndiwo usekuru. Nakumbunyikidza. Aiwa ndiwo ndizvo ndicho zvazvanga zviri. Handiwe mutombo wako Mchinga. Ndizvo zvisekuru ndiwo zvazvanga zviri izvozvo ndizvo. Chirevedza wega Mchinda. Usekuru.
revedza wega zvawakaita kusvika wasvika pano. Ndochikurevedza ndokudzidzisa kuti sei nyakukurombesa akarevedza kuti mutombo wangu uchadzoka enda noukanda pamarire pamharadzano dzemigwagwa. Topanzwa sekuru. Sandiwo wakashamba ero Mchinda. Ndizvo zvine jira racho iri. Zvangasizva zvanga zvakasungwa. Pawakaenda ukanopinda mune vezvitoro pandoringa panopandiswa runyama, wadzokera nezango rako Mchinda kuna nasa kukurombesa, warevedzwa kunzi wofuridza. Pawakafuridza makabuda ichi, Makabuda ukwati sekuru. revedzesa Mchinda, handisi kukumbunyikidza, revedza wega. Makabuda ukwati sekuru. Makabuda mapadza. Hongu sekuru. Wanga usina here kuenda kunochera mapadza evanhu mwakanga watumwa kuenda? Hongu sekuru, asi ndakazoziva mushure mekunge ndamandiudza ndauya mudare renyu kuti ndakange ndatsvera euma ukati hwewaridzi. Chitarisa uchiona Mchinda, mhiko yechechi, iwe wakaona rutsanga. Sandoro wakaona, Sandoro wakafuridzwa rutsanga. Hongu sekuru, asi chitarisa uchiringa kuti dare rashandurwa rwava rusero. Chitarisa uchiona mukaya wakaona Machinda achishanduka kuita zviso wabva kunotsvera. Wakaringa matewe echimudare rawakaenda. anga akaita unge mbada. Zvino hausi kuringa here uvara huri pano? Ndizvozvo sekuru. Chitarisa uchiona mhiko yemutombo uri pano apa, chinouya choita mukwava nedumbu. Mhiko dzacho dzakuchishandisa urume hwako iwe kuti yese akukurombesa aite mapadza. Zvinoone mapadza manganiko Mchinda? Handina kana sekuru. Zvinowotorwa urume hwako iwe ndo hwakupota uchishandiswa pamapadza anenge achipandwa. Zvakanaka izvi? Zvakaipa sekuru. Weuya panhumba uchitakurwa nemhiko yerusero uru, uchiendwa newe kwaunoendeswa uchinoitwa bonyoponyo ikoko. Sandiro here Mchinda? Ndiroro sekuru. Woona wakaerera urume mukaranga pasina, asi iwe uchiona mukaranga akarara padivi pako asiri mhepo riri bvute. Sandiro here Mchinda? Ndiroro sekuru, ndo zvanga zvichiitika muupenyu sekuru. Pawakauya kudare kusvika pari zvino uri kunzvei? Zvaindifamba kumusana kwangu hazvichanga zvanga zvisingachaite, uye munyama ndanga ndisisina. Ko mukaranga anga akuuya asi anga asingacharare neni, uye zvekare ndakarota ndichiita kunge ndiri kumuchemera atorwa neumwe murume. Wariona dare kuchemera mukaranga wako wechikwambo ndo wawochemera iwe. Zvino ini tateguru ndoti aiwa ndakubvisa mukaranga iyeye pauri usare wega, iwe wosara uchiungudza wochema muperi. Machena kavatsvukuka vakanaka kana Wanga uchirifarira bonde nemukaranga wemhepo? Aiwa, ndesarifarira asi ndiri kungotsanangura sehope Zvino zvakanga. mukaranga wako Mchinda ndiye wandaparadza pano. Unonzwa ndoreva Mchinda? Maita basa sekuru, zvanga Tarisa wanga zvatambudza. uchingorohwa uchipuwa mhaka warohwa naakurova wese. Zvakanaka here Mchinda? Zvakaipa sekuru. Kubva kuri zvino chisiya nhaurwa yekuromba, chiregedza kupinda matare anorombesa. Zvakanaka Unonzwa sekuru. ndorevedza Mchinda? Ndopanzwa sekuru. Machinda, nemwaka yaakaromba Mchinda uyu ainayo, ndarevedza kuti Mchinda wakapinda dare iri uine makore 10 nemapfumbamwe. Sandiro here? Hongu sekuru. Iwe mpwere une mwaka mingani iwe? 15. Aita mutoko zvishoma. Ndimi mbwere maakwenda kunoromba muchichiva zvigorogoro zvemajena murebvu zvamunenge muchiringa. Zvino chiringa wezera rako mwaka yaakapinda mudare achinopanda zviro izvi. Muruti kudiko naye vapwere? Imi makaringa ini muri kuti kudii? Zvakanaka here izvi Machinda? Shandai nemidzimu yenyu, shandai nesimba renyu,
musapinda matare anorombeswa. Wopinda mudare, ona dare rine rukamba, wona rudare rine mukwava nedumbu. Iwe tobvuma kupuwa dumwa ipapo woti wagadzirirwa matare. Iwe usingazive kuti waromba, ndio rakapandwa mkwero. Shandai machinda muchiteera tsika dzemidzimu. Zvino wanga wapingiswa dunhu. Kuti wese angave mukaranga apfuura nepano, anouya chete kwauri achiita newe bonyoponyo. Asi urume hwako uchitorwa uchienda. Kubva kuri zvino tateguru akakupa mitombo iyi, akakupa zviringanzeve zvake, nazvino uno zviringanzeve izvozvo zviri kuita here? Hadzichashandi sekuru. Revedza? Hadzichashandi. Wariona dare? Aita mapadza newe. Iwe uri kutambura. Pawakaenda padare ipapo muchinda, nekuti ndiri kuringa machinda mairi matatu vanoenda kunopanda chuma vachipuwa mitombo, vakapuwa makona. Pawakaenda iwe chinopuwa mitombo, ndiani wakaona aripo achipuwawo zvaakapuwa? Wakaona ani wakaonawo iwe pawakaona? Vakapuwa chii? Revedza zvawakaona. Wakomana wawiri wakangopiwawo chidende chachinge chuma. Warinzwa dare muchinda? Sandi ega akaromba. Paita mbwere dzakatopuwa mudende wakanga uine chii? Nezvuma. Iwe wakupuwawo chako. Zvino iwe harina mhaka machinda. Harina mhaka. Pano ndachenura. Mapadza enyu machinda muchita mudzoke nepapa. Muchita mudzoke nepapa, kana wasvika kunhumba mapadza haachashanda. Wotadza kuziva kuti zvii zvaitika. Maiona wonzeri? Mari yaenda yatorewa neizvi. Maiona wonzeri machinda? Ndopaitorwa mari dzenyu ipapo. Toshanda kuti yanzi watosha kutuvunza kuti unosvika kunhumba unetsina nemukaranga kuti paida wapanda mapadza. Iyo mapadza asara pano. Zvino aiwa harina mhaka vanangu. Musatore zvakaipa. Musarombe, rombai midzimu yenyu, rombai madzitateguru enyu, kwete kuromba zvirombo izvi. Zvino aiwa harina mhaka muchinda. Dare rangu repano ndio randapedza. Kwasara kuti nokuchenura muchinda kudare. Matunya ndiwa. Chuma chawakaona ndo chuma rako. Tinotenda isekuru ndofunga vari kuzvionera vadzidza zvakawanda padare ramanga muchiita here, nekuti vazhinji havasati vamboona zvakadai zvichiitika kana mudhorobha. Asi nhasi vazvionerawo kuti imo muHarare munomu mukuitika zvinhu zvakawanda, vanhu vachishayiwa kuti mari dzavo dzikuenda nekupi, asi anenge ari matare akaita seaya anenge akaitwa navo vanenge vachida kubira vanhu. Vanouya vachipinda yaipandwa nekusambwa nanehanda namachinda nemakurukota mvere dzakupinda mapunziwa. Tiri kupanza tateguru. Zvinoinanzi wegedze kuzopindinura. Hanina ana achauya achirasa mvere kana kupanda kwambo kana kutuma kana kuchinga.
tichatambura mvere tichatambura mvere ngadzisiye kuromba mvere ngadzisiye kuromba kuda kudani ndechipeta matare ako ochipera zobva zvapera zvachose chaikufamba uchachinzwa pandakauya ndichitora mukaranga wako wakusara wakuhwihwidza wonakirwa nebonyoponyo nerezvikwambo nerehuroi gonzwa waturuka mubobobo siyanai machinda nemitoriro. Vapwera ava kana vachinge vafembedza mutoriro vagara mutumapoka mapoka voyemura zvigorogoro zvemajena murebvu vakupinda mumatare ekuromba nonzara ndorevedza neorega pane pandakumbunyikidza nekuti zvakafanana iro rijira ndizvo zvandakangopiwa zviri sezvo zvakasungwa zvanga zviri saka ipapo hapana chandinoti nekuti pawakati hanzienda unogeza kuti mamhepo ari pauri ubve neminyama wakandipa icho chisuku chine jira rakasungwa sezvazviri asi akakudini akakuti chichadzoka kupi ikoko chichadzoka kuno kuti chizoberekeswa mutoro uyu kuti uchitanga kushandiswa ndo pari kuuya kuromba kwako kushandiswa ipapo nonzara ndorevedza muchinda ndopanzwa seko zvino aiwa harina mhaka muchinda harina mhaka matunhu ano andakatsika rino ndicharevedzana nevene vedunhu pane mbwere nevakweguru vari kutorevedzana kuti havade bvembo mumatunhu ano asi mitoriro nemitoriro vachifuridzira nonzara ndorevedza machinda ivava vagari vari pano nevashandi vari mumatunhu aya havazive kuti hova ndeyani svibisa svibisa matunhu acharwe hokoyo matateguru ndudzo ndiri kuuya zvino aiwa machinda ndochichikaira kana ndachikaira kuti imi musununguke mochibva matunhu ano makasimira tsepete dzenyu kuti musatorane nemhepo dzepano nonzara ndorevedza muchinda ndakuchikaira ndinotenda tateguru muri Zimbabwe ndadzoka zvakare inini Sokosina ndiri kutaura ndiri kuno kuMbare kwava kuchitwa dare ratakudzwa mukomana nemakore 22 years akapinzwa murombwa nekusaziva achiti ari kutsvaga rubatsiro handigoni kutaura zvakawanda kana kubvisa zvataura nasekuru asi sekuru vatara vachitiwo urombwa hwakashata ndofunga tiri kuona kana vakateera nyaya yake izvi zvaida kuti iye auraye hama dzake zvinoratidza kuti zveurombwa hazvina kunaka vazhinji tinokuona ikucomment section muchiti aiwa Slime Media asi mava kukurudzira urombwa kuti mava kukurudzira mabasa akaipa aiwa hatikurudzire zvakaipa ndosaka tichiuya nenyaya idzi pajekerere kuti vanhu vakawanda vaone rudzidziso vaone rubatsiro kuti hadzizi nzira dzakanaka haazi matare ese anongopindwa hongu unongotsvaga rubatsiro asi hazina sekuru tanga kawaona kuti matare auri kupinda matare akanaka saka ndati regai ndizvipe kwamuri muri yeZimbabwe vamwe vati Sokosina mava kuadvertisa urombwa aiwa handiadvertisa urombwa asi kuitira kuti iwe neni tidzidze zvakaipira tichiona kuipa kwezvinhu zvacho saka panguva ino regai ndikutendei nekuona chirongwa chedu angatidzifambirei matanga tine nyaya yatakudzwa ane makore 22 years chibva pano nyaya yake yakunopedziswa mudare iyewo apa chapupu chake tanga kutaura naye akati pane ari kuona shanduko asi pane zvimwe zvida kupedzisa kugadzirwa natateguru Ndudzo kuti anoda kubatawo tateguru Ndudzo namba dzavo ndidzo dziri paskrini zvakare kana muchida kubata Sokosina kuti ndisvikeko ndiitewo nyaya dzinotyisa dzinokatyamadza aiwa namba dzangu ndidzo dziri paskrini. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. Bye bye.